Mwari What did you go dread? midzimu inokunzwa simba naMwari. Nekuti Mwari ka anokontrola midzimu. Unozoti chii chinonzi kuti mudzimu chii? Kana Mwari unozoti mudzimu? Kana Jesu ndosaka ndabata ndosaka ndabvunza kuti zvemidzimu unowirirana nazvo. Kare chinamata chiti midzimu unowirirana techiti ndokuti Mwari ka saka ndo panozonzi mudzimu isusu wevanhu veutanyama. Ndozoti mudzimu wako hausiri inini mudzimu wangu anditi uramba mudzimu wako wakuda zvaMwari. Wakuda zvaMwari pamwe kunamata kwerumwe rudzi. Inini chandiri kurambira mudzimu muzoti chii? Chandorambira mudzimu ndichida Mwari inyaya yekuti Mwari wacho uri kumuda zvisiri muupenyu. Ndichiteedzera zvacho zvinodiwa nemudzimu. Ndinoona mudzimu wacho unozotoleka futi kumberi warohwa futi nevavengi. Warohwa nevavengi. Saka chipotipo kana 2 examples zvinhu zvawakatraya muupenyu zvakavhiringidzwa nevavengi, zvakavhiringwa nevavengi. Ini ndakadai so ndakaudzwa kuti mudzimu wako uitire zvaunoda kuti utsvage hama dzako dzedzinza rako. Wadziona dzokubikira doro dziri hama dzako dzedzinza rako. Unzwisisa shona? Ndinozvinzwisisa. Ndabva ndadzitsvaga hama dzangu dzedzinza rangu. Ndikasvika pakuminyuka gumbo ichidzitsvaga pandazodziwana. Anditi ndazodziwana ka ndabva ndati hevo nyaya iyi ndiyo iri pano iyi hatiitei. Yanga iri nyaya yemudzimu iwoyo uri kundibata pandiri semwana anditi asina chaanoziva. Ndobva ndati mudzimu unodi chii pandiri inini semwana mudiki asina chaanoziva? Unodi chii? Hozi inini I think ndinoda kuti ndizive. Kana uri mudzimu unoda kuti ndizive kagauve unouya nenzira yakanaka sekuti inini titori mwana. Nekuti ndikatarisa kumashure kwangu hakuna kana ariko. Saka kana uchiudzi mudzimu ngaundidzidzise zvakangwara zvinoita kuti ndizive kuti zvisho mudzimu unoda kundichengeta. Anditi vandati ende futi ngaundiprotect kana ndauda kupinda madangers. Anditi ende futi ngauratidze assurance yekuti kana ndakuda kuti ndikuda kana kuti mari ndoda kugadzisa zvikunetsa paropa rangu chaipo chaipo ngaisandinyanyo ndinetsa strike asi ngandishandewo ndibva ndaiwana. Anditi mari yacho asi ndakasvika pakuti ndakashanda nawo mudzimu. Anditi for many years ndakashanda nawo ndikati ndidawo mari yacho ndibva ndaiuda asi mari yacho ndaiuda ka handina kutoura kana chayakashanda. Saka what if wewe zvawakasiya zvemudzimu izvi kuenda kune zvevaMwari? Miraudzi handisakapedza kutaura. Hausati wapedza, tikutaura nei? What if kana ukaita futi mamwe mayezi futi akapfuura wakaita uchiita zvemudzimu uchiita zvevaMwari usina chawawana uchazoita sei? Apo bachichi guys here we sitting here adikuchepera uchazoita I'm very laughing myself. I'm very laughing. I'm laughing all the way. And I want to assure you kuti ingobva pakwanditorarama yatirika nekwandiri kuenda nepatichozosangana kubva izvinei zvatirika pese patichikosangana pese ka ndichikosekerera. Wazvisa hapichadori chichema futi semachivira mabhudhuda pepe padaita zvezvo zvechivanhu chiya chandikutaura nezvachii. Saka mai manje wakungosekerera nyange zvakaoma sei? Zviome sei pachapfava aiwa hazvichatohomi kuti ndikuratidze chokwadi ka ndokuratidze nemapictures ezvanda kutoita nezvandiri kutoenda chiita. Hazvisi kutohoma asi zvichatomufambisisa. Ona mwana uyu wanakabata uchechu ndomwana kwakulast boni ii wandakazvara pakupiwa kwandakatikoona Mwari kuti mwana wangu ka sekuchema kwaita wasiya izvika izvi miroza pandairaramba inini ndichiita zvechivana nditika anambobvira neta mwana akadai asi panakataka kupfugama ine mabvangu ndakatasa mabvazuwo ndichiti tso Mwari ndisa kuchizvikwa kutatu so chidei ariri
ndakatosema bhaso ndakabva ndatanga kuona kuti road yakataita clear saka chiri kuda pamupenyu hwangu kandimwari charudiwa bozi ikadai chachiri chiwanda tiri dai chakatonipa ansa pese pandakachiitira zvachaida bozi ndakachiitira zvachinoda zvese ndakatoenda kuhama dzangu dzacho ndaenda kuhama dzangu dzachadiri dzadzada kuti ndiuraya saka kuuraire chi hanzi mudzimu ngende pamwana mudiki akadai anozivei ngauye kwandiri munhu mukuru iri dhini baba wacho wese hanzi kakangapana kadiki akadai katoti kanozivei buda imi madzimu uda uremedza mwana akadai mina nditoroya mwana iyeye saka vatakodhiroya vacho saka iri kuda kuti ndichitaka kuti kikirikikiri navaro efight aditika mandamurafight ndamurafight zveshuwa ndamurafaitika abva andotora shamwari dzake 5 abva aine shamwari dzake aditi vaine shamwari dzake vanditi kikirikikirikikiri vombotitogaaododhakisa vandati ndidhakiswa neizvozoka vandaramba vandambomuka vandavarova vese vari 5 vavaenda anditi pavadzoka futi va50 vadzoka va50 ka vandati saka unozaka ndakazoona kuti izvi unopedza 50 years uchiita hondo asi chaunoburitsa hapana chaunoita sei chaunobudisa hapana nokuti ichi chinozoitika ndechikuti iwe unozorealize after 50 years wachembera macho kuti unokuti inda kutochembera kaenda tochembera ndapera basi asi ndarwa hondo nevanhu vanonge vanhu vanoda kurwa nevanhu asi ndatadza sei chii chaitika apa kuti aiwa handina kuona chii chaisina kuona ndimwari handina kukwanisa kupfugama nguva iripo saka dai ndakapfugama ka mwari aindidaira mwari aripo takasikwa nemwari isusu vanhu handina kuya panapa nekudona futi achikusika akakutokukomborera iwewo akakuti kuti iwewo mupenyu hwako nditokupa zvakati mwako makomo ona saka iwewo pamwe ndiwe akatokodhakwa wega kwatadza kuona kuti zvandapiwa namwari ndizvizvi saka ndinofanira kufamba sususutogiga ndakadai ndibure ndakadai nekusiro saka inoita mwari munhu wese wakasika shamwari utaura namwari unenge watotaura nemudzimu aiwa jamani mwari anogona kutaurwa naye directly wakangopfugama nemapfuga azvitwebva yamudzimu jesu anoti ufurenikwa ndinzira nekuti ndiye akafira iwewe pakutadza kwako bosi akafira clear pamberi penyu mese muchiona anditi makatarisa muchiona kuti uyo ari kudziva ita shura rako nhasi ita shura rako da kuti uzvibvise pachimuti ichi da kuisa pachimuti ichi kurovere ipapapo ibvepa aiwa zvepamarudzi zviripa nditi asi hatifaniri kuzviisa hazvisi zvedu zvekuti tiziporesi kuzviisa apa zvekuzoti totaura marudzi kuti shangani asi aiwa namatai mwari 1 musanamati mwari wechiidol unonamata mwari chidhori ichi chakagara unosvika chinopechi machi saka can you pray for an idol sitting on a certain statute that's bring a thing ndani ainamata idol variko vakawanda rasi hatovaonawo hatovatarisa vachifambira vasi pangwe asi kunamata mwari munhu hasi kurara maasi iwewo maji uripuwa iwewo usina kana senti utorara hope asi chiri kunetsawo futi iwe uripuwa mari chete asi zvinhu zvese hauri safe saka iwewo wakaenda wakaendera kuchechi nyaya yemari ka wakaenda kuchechi nyaya yako ndeipi chechi ndakaendera kutsvaga mwari ponesi mweya mutsvene unondiponesa pakurwadziwa nekuchema kwanenge ichiita zvinondinetsa muupenyu kana ndadzimbidzirwa nezvimwe zvinhu zvakawanda ndoda kubva pazviri zviri kundibhohwa ndoda kutora kuchema kuti zvibve poita voice rinotadza kudairirawo ndobva ndati mwari ndione voice mwari ndiane power nditi uyewo bva tizviti rub off zvova zvabva ndati yes rubbed off ndati mwari is the greatest jesus ndopai vanonzi jesus is the greatest god is the power right yes